Ya dedi ninika kenditi da. Iwo Shomori kuti da ndo kutodini ikoko. Oh dedi ndande kuti ndakurowa mabude maiziya. Munozongodza modza kuti mukomana arowa mabude akanoenda. Owo. Ufamba zvakanaka mwanangu. Wafarise kuHarare kana wasvika. Wazvizwa ka Shomori. Yesaya musatye muradha. Ndonotambidza manafu ko hapana kasando mahara ndirwadziwe. Owo. Ya chienda hako mwanangu. Iwewe. Ya pane maonorotuwa nachida kuti mundisontiroka dedi ndisandaenda. Because hama masina achona netsa kukumbira tetezi. Iwo vanenge vaine dzawo dzavanenge vachinanganisa maiziya. Saka ndatoti mise zvimakavhotengesa dhonza redu bhuzuyeroka. Dubu racho nero mogara mango ndichidha. Ndonanganisa medzi dzangu dzadongo nanganisa kana ndasvika kutonazi. Iwe. Hakuna nditira mapwapwa panapo wazwaka. Mari inje ako wazwaka. Imari ngombe dzangu dzandakasiwa nabamba wangu achukondedzi. Wazvizwa ka Shomori. Dedi mira ndikubate muromo mbichana ipapo. Handiti mati mombe dzimakadzisirwa nenge zvayenyeri. Time ringi ndo rakakusira mombe dzanditi. Haiwaba. Don't patronize misha mwari. Hando atawakaendere iwe. Chienda kamunai. Ai. Mabude ndagara ndikutongorova muradha. But apaina kuti tunguonesana maiziya. Right. Matise kuri chuko ndakakusira mombe ngani mimi. Mira tone. Wakandisira matanga mairi yongombe. Rokutanga rorewo rino mombe 15. Rochipiri raiwa ino 35. Ya, ndizvozvo. Okay. Chinzwe munzwe kadedi. Apa zviro kuti kune wakakusira something like 50 beasts anditi. But kudhara kako kakaitika masina. Kuroti by now mombe dzakutosvika kuzvima 90 kuku kana sirukanganisa. Havisiri zvere dedi. Iwe, dzimwe dzaibva dzega bakani nguva yonzara iyaiya. Dzimwe dzo dzakakuyiwa nomatombo dzakafa, dzakakuyiwa nozvana zvokwakasvika makwara. Dzimwe dzo ndakaendesa kopedzisa kuroora kumusha kwaamai wako. Chinge kunoziva kuti kumusha kwaamai wako wamarawi wanodhura fani pakuroora. Hai dzodzo dedika, pasina kuti chika noti chika, dzaa bhajeti dzenyu manje idzodzo. Isusu hapana zvatingambogona kubatsirai nazvo. Imenooroora saka nokumalawi uko, koveluko wacho wanga wapera ere. Ndira bamba wako inini Shomori goziwa izvozvo wazwa kana uchitaura neni. Sorry dedi. Maybe ndaitanga isenda kudherera kana kuti chi. Sorry papo. But ona ikaradhamu. Imimi radhamu yenyu ndakakusire mombe dzakawandisa kudaro. But mpape nevamwe vana wani. Siya akaita sekudaro. Uyu chere. Handiti ndindawe mwana mukuru ere newe Shomori. Saka nhaka yonjangu bakani. Ndikuzinzwa zvamukutaura izvozvo. Saka paiti minzi kuti mombe dzese dzamanadzo sofa ndedzangu. Handi makafa ndini first son of the soil. Saka gare mangondirwa mabude eka zvangu inishiya yangu. Iweka. Usada kukura musoro bawazwaka. Unondijana kandiri mupenyu unopengere iwewe. Maya deda handisi kupenga inini. Ndikutongorwa hypothesis dzachona maona. Ndinoti makagara mangondibuda wanzika ndo chirungu ichocho. Inga kana mbebheri chaimo zvirimo wani. Hanzi murume wachashandirawo kwake. Saka nini mombe dzamukuda kuti ndozotora mafa idzodzoka. Gare mandisota zvangu ndirowe mabude. Ndoga unovhura kana kabusiness kutona uzuko dedi. Because zvefashi zvekudhara ikoko. Makala ari kundishungurudzira mene chisirabhasi chavakatisira. Kuchikoro ndoko chaenda manje Shomori. Usingade uchida. Kasika ubva pano tonesa ndakubanzura katsukunya. Ende bhebheri rokutora ririyo bwazwa. Ibhebheri rokupi nevhesi yakadaro iroro. Deda mukambozvinzwisise siyana nazvo izvi. Apokrifa nemalainzi wayo. Manje apokrifa nesira dzimo bhebheri renyu ramakajaira iri maiziya. Zviri mubhebheri rekwedu kuRoma uko. Haiwawo. Idi hwi. Idi gogogo. Ichi chiribe mano baichi. Uri muRoma bayo wazwaka. Uri mupostoro kuchishanu. Dedi mupostanga ndiani kuradha kokoi. Inzwai munzwe mudhara. Ngarumbidzwe kudenga denga. Mwari ngarumbidzwe kudenga denga. Shomori nyarara wazwaka. Nyongoni yako ikumeso kumbishi. Ndati ngombe dzangu adzitongiwe newe bainini. Chibva panapo ende kubhazu. Hauziye bero tokasiya no bhaziro rinozoribuya Tuesday next week. Ai. Kwenda ndisikuramba dedi but ndati inini nhaka yangu gare mandisota. Iye dedi seko musingamborwara wemimi. Havisanganombopromisa kuti munogona kufa anytime. Ngwana namadondo ametamba nawo zera renyu vakafana. Rove mabude mudhara tigare tataplan nemombe. Zvitona mufe zvenyuka ndotengesa mombe dzese ndakanovhura kana ka service station. Ndaikati. Okay, uyapano. Ndambokubanzura mbichana. Uri bogorodziwa ba. Hautetekere ba. Hachitetekere ba. Ndarawa natati vandirovera mahara hanzurikadza. Yesa maelders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo kondo shiri yehondo. Hatikechemeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timuka. Zvina kana utombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndikutongochemone sapoti yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu pai makanoshare mavidheos kapa Facebook timu rangu. Makanoona kama advert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare kandokuti mavidheos edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ka.
ndirangoti mungonobaya paya pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka ndokuti ndioneka.